tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo yakanaka, uye ndichivimba zvikuru sei kuti muchiri kupemberera kisimusi muine mufaro, uye kuti vakagona kusangana semhuri, vakagona kusangana sehama neshamwari. Ndinovimba kuti makagona kuita zvese izvozvo mumufaro, murugare, mukagona kufamba nzendo dzenyu zvakanaka, uye ndinoziva vazhinji venyu muchiri makashanya kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndinovimba kuti makachengetedzwa kwamuri ikoko. Haleluya. Makorokoto zvekare takabata imwe kisimusi, tanga tiri mukisimusi, tichiri mukisimusi, richiri zororo rekisimusi. Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Chris nokuda kwemukana iwoyo wavanotipa wokuti tigone kusangana tichinamata pamwe chete, tichikudza Mwari, tichinamata pamwe chete saizvozvi. Haleluya. Asi toda kuti titarire pashoko ratakapiwa nezuro musi wekisimusi, ratakapiwa namufudzi Chris, vachitibatsira kunzwisisa pamusoro pekisimusi. Mhemberero iyoyo kuti ndechii, chii chatinenge chakananga, chii chayakakoshera kwatiri. Haleluya. Vamwe vanongoipemberera saizvozvi, asi vasinganyatsinzwisisa kuti yakanyanya kukosha pakuita sei. Ngaititarire ipapo chidzidzo chavakatipa nezuro kwanzi Jesu weNazareta ndiye Mwari chaiye. Haleluya. Jesu weNazareta ndiye Mwari chaiye. Jesu havasingori mumwe munhuwo zvake, havasingori umwe muoni wakauya panyika, asi kuti ndiMwari chaiwo. Regai tione zvatinotaurirwa nafudzi Chris ipapo. Vanotivhurira naJohani 3 ndima ye60 kwanzi imi makapiwa zita raMwari. Haleluya. Kwaimi ndimi makapiwa zita raMwari, ndimi mwanakomana waMwari. Mwari ava ndivo vane upenyu, izvozvo takazvigamuchira, takatozvibvuma. Haleluya. Vadzidzi vaJesu vakanga vachitaura mashoko iwaya, asi regai tiongorore zvekare. Kwanzi Jesu vakambofamba muGarireya, vakafamba muKapenaume, vakafamba muJerusarema. Vakawanda havana kuvaziva, saka havana kuvaona semunhu akakosha. Nhasi tiri kupemberera kuzvarwa kwavo, asi vazhinji havana zvakawanda zvavanoziva pamusoro pavo. Vanongoziva kuti Jesu vakazvarwa nemhandara. Vamwewo vanongovaona semunhu aiita minana muIsraeri, asi izvi hazvisi izvo zvoga zvavakanga vari. Haleluya. Kwa vazhinji vanongofunga kuti Jesu vakazvarwa nemhandara Maria. Vanongoziva Jesu semunhu waiita zvishamiso ari muIsraeri. Vakafamba munzvimbo dzakafambawo vanhu, vakafamba mumaguta eIsraeri, Kapenaume, muNazareta, vakafamba muIsraeri, muJerusarema, vachifamba munzvimbo dzose idzodzo, vanhu vachingovaonawo soumwe munhu. Pane imwe nzvimbo panototaurwa zvichinzi pavakanga vataura vachizviti ivo vakanga vari muoni, uye vakanga vachigona kuita minana, vanhu vakatanga kubvunzana zvikanzi haasiye here mwana waJosefa naMaria? Vatinavo ava havasiwo here vanun'una vake nehazvanzi dzake? Unogoti wava muoni pakuita sei? Haleluya. Vanhu ndozvavaiona izvozvo, ndozvavakanga vachingoziva
pamusoro pajesu ivava, asi zvakanga zvisizvo, vakanga vasina kuona nomazvo. Haleluya. Kwaye hazvisizvo zvega zvakanga zviri Jesu, uye nazvino hazvisi izvo zvega zvakanga zviri Jesu, nokuti vanhu nazvino ndozvavanongofunga. Vanongofungawo kuti wanga ari mwana waMaria, wakanga ari mwana wakati. Vamwe vanotovanzwira urombo, vakauraya havo Jesu, wakanga asina mhosva. Vanotovanzwira urombo vachitoonawo Jesu semumwe munhuwo wakatowirwawo netsekwende panyika panapa yaanga asina kufanira kuwirwa nayo, zvanga zvisina kunaka, vachitonzwa sokuti deno vaigona vaitobatsirawo kumununura. Haleluya. Zvose izvo zvinoitwa navanhu nokuti havanyatsinzwisisa kuti Jesu vacho ndiani. Uye tichipemberera kuzvarwa kwavo saizvozvizvi, vazhinji vanenge vachingoona Jesu rusvava rwakazvarirwarwo muchidyiro chezvipfuwo, vashayiwa havo chipatara chakanaka chokuti vaende. Saka ndo zvinenge zviri mupfungwa mavanhu panyambo chokuona mumwe munhu mukuru, chokuona Mwari pana Jesu. Vanotoonawo munhu wakanzwisa urombo akapedzisira azvarirwa muimba yaidyira zvipfuwo, vachitonzwa kuti deno takanga tiripo hedu taimhanya tikabatsira Jesu ivava. Munhu kwaye kudaro here kusanzwisisa kuti Jesu ava vakanga vari chii. Kwanzi Jesu ava vakanga vari Mwari pachavo, ndiMwari vakanga vari mumuviri wemunhu. Vamwari vose vakanga vari mavari, ndivo Mwari vaionekwa nemeso enyama, vachishandisa muviri wemunhu kutaura. Vakorose yekutanga ndima 10 inotaura pamusoro paJesu ava, inoti, nokuti zvakafadza Baba kuti maari muve imo munogara zvinhu zvose. Haleluya. Mavari ndimo munogara zvinhu zvose. Haleluya. Saka Jesu havasingori Jesu wozvavo, ndiMwari pachavo, ndiMwari vakanga vatouya panyika kuzosangana navanhu. Ndosaka Bhaibheri rinotaura richiti kwanzi Jesu ava, rimwe zita ravakanga vari kuuya naro muIsraeri ranga riri rokuti Emanueri, zvichireva kuti Mwari vauya pakati pavanhu, Mwari vauya kuzoonekwa navanhu. Haleluya. Chinhu chinoshamisa ukafunga pamusoro pazvo. Mwari vakanga vauya kuzoonekwa navanhu, Mwari vakanga vauya pakati pavanhu, Mwari vakanga vauya kuzorya navanhu, kuzofambidzana navanhu, kuzoonana navanhu, kuti vanhu vagutsikane vazive kuti Mwari ava ndevechokwadi, havasiri venhema. Haleluya. Kwanzi izvi zvinokubatsira kunzwisisa mashoko aJohani. Tinoverenga mashoko aya muna Johani yokutanga ndima 14. Inoti, shoko iri rakazoshanduka rikava munhu wenyama, akagara pakati pedu, tikamuona nemeso, akanga ari werudzi rwevaMwari, achitaridza kuti akazvarwa naMwari Baba. Ndiye oga akanga akazvarwa kudai, akanga azere nyasha nechokwadi. Haleluya. Pana Jesu ndipo paionekwa Mwari. VaHebheru yokutanga ndima 3 inoti, paari ndipo panoonekwa kubwinya kweumwari hwavo, ndipo patinoonera Mwari. Ndiye akabata zvinhu zvose, akazvibata neshoko resimba rake kuti zvisawira pasi. Haleluya. Pana Jesu ndo patinoonera Mwari. Saka Jesu havasingoriwo mumwe munhuwo zvake. Jesu ndiMwari pachavo. Ziva Jesu saMwari pachavo. Haleluya. Kwanzi pana Jesu ndipo patinoonera rudo rwaMwari. Ndivo vakatitaridza rudo chairwo, irwo rudo rwuya rusingatsvaki kuripwa. Tinoruona pakuda kwavaita vanhu, vachida kunyange vaya vakanga vari kuvapomera mhosva. Vakatida, vakatifira, vakafira zvivi zvedu. Ndizvo zvatinoverenga muna vaEfeso 5 ndima yokutanga kusvika yechipiri. Inoti, mava vana vaMwari vavanofarira. Saka tevedzerai zvinoita Mwari, farirai vanhu, muve nerudo sevanhu vakadiwawo naMuponesi. Muponesi ava vakazvipa kwatiri, vakazvipa sechipiriso chiya chinopiwa Mwari, chinonhuhwira. Haleluya. Saka
vakatitaridza rudo. Jesu vakatitaridza kuti tinoda sei vanhu. Ivo vakatogona kuda kunyangwe vanhu vakanga vachivapomera nhema, vachivapomera mhosva yenhema, vakagona kuvada, vachititaridza isuwo kuti tinofanira kuda vanhu nenzira yakaita sei. Haleluya! NdiMwari vanoshamisa. Kuna vamwe vanhu vanofunga kuti Mwari ndiMwari vanongotsiva, vanongorova vanhu. Kuna vamwe vanotokurumbidza minamato yokuda kuparadza vanhu. Vavengi vako vese ngavaparadzwe, muvengi wako ngaaparadzwe, ngaadai. Kuna vamwe vane minamato iyoyo vanotaura saizvozvo, vanongonaswa kuti munhu wese asingawirirani navo wakashata anofanira kuparadzwa. Haleluya! Mafungiro akadaro haana kunaka, zvikuru sei kana uri munhu saizvizvi. Nokuti kana ukangofunga kuti munhu wese asingawirirani newe, munhu wese aposana newe, munhu wese anopokana newe wakashata, ngaarohwe, ngaarangwe, uri kuzvitoreva kuti iwewe ndiwe wega akanaka, vamwe vese vakashata. Uye kana uchingotomuona iwewo wakashata, haafaniri kunge aripo. Hazvidaro. Jesu vakavinga vanhu vakanga vachitovenga Mwari. Jesu pavakauya takanga tiri vanhu vaivenga Mwari, takanga tiri vanhu vasingadi Mwari, taiva tiri vanhu vanopokana naMwari. Asi Mwari havana kutsvaka kuti regai ndivaparadze, ndivabvise. Mwari vakatsvaka kuti regai ndivaponese vanhu ava, regai ndivabatsire vanhu ava, regai ndivashandure vanhu ava. Sauro wakazova Pauro, wakanga ari kuparadza makereke, achiparadza masangano, achiparadza vatsvene, achifamba achivasunga, achifamba guta rimwe nerimwe achivasunga. Paakazosangana naJesu achienda kuDhamasiko, Jesu havana kuuya vachimuparadza. Vamwe vanhu havanzwisisi nyaya iyoyo, vanofunga kuti Jesu vakanga vauya kuzomurova nokumuranga. Ndozvavanofunga. Jesu havana kudaro. Jesu vakati ndauya kuti ndizokuita nhume yangu, ndauya kuti ndizokuita chapupu changu. Vakanga vauya kuzoita iyo mhondi iyoyo yainzi Pauro, vaida kuita chapupu chavo. Haleluya! Saka dzidza nokunzwisisa rudo rwaMwari. Dzidza nokunzwisisa rudo rwaMwari. Kwaidaiwo vanhu sevanhu vakadiwawo. Haleluya! Saka wakati vanhu vanongofunga kuti havasi kukuitira zvakanaka, vanyengeterere kuti zvivanakire, vanyengeterere kuti vaponeswe, vanyengeterere kuti vazive chokwadi. Haikona kunyengetera kuti vaparadzwe. Aiwa. Varoma 5:9 inoti kwanza, asi Mwari vakataridza kuti vanotida pakuti muponesi vakatifira tichiri vatadzi. Jesu ndivo chete vakagona kuita izvi. Hazvingaitwi nevanongotsvaka kuunza nzira dzekunamata nadzo. Hapana munhu akamboda zvinoita Jesu. Jesu vakanga vari chiedza chaMwari. Ndivo vakapupurirwa naJohani Munyiki. Ndivo vanofanira kugamuchirwa nemunhu wose. Johani yokutanga ndima yepfumbamwe inotaura pamusoro paJesu inoti, ichi ndicho chaiva chiedza chaicho, ndicho chinovhenekera munhu wose, chinomuvhenekera paanouya panyika pano. Izvi zvinoshamisa chose. Kwai ndiko kusaka Jesu ava vachipembererwa, vanopembererwa kudenga nepasi. Ndiko kusaka vachikudzwa, vachiyemurwa, vanotokudzwa kunyangwe nekugomba remoto. Ndivo voga vakagona kuponesa vanhu. Ndivo voga vakagona kuti vanhu vave veropa revaMwari. Ndivo Jesu weNazareta, vanova Mwari chaivo. Haleluya! Saka Jesu weNazareta ava ndivo Mwari chaivo. Haleluya! Ndivo Mwari. Pavari ndo patinoona Mwari, pavari ndo patinoona rudo rwaMwari. Tichidzidza kuti rudo rwaMwari runorevei, ndatotsanangura kuti rudo rwaMwari harutsvaki kutsiva, rudo rwaMwari harutsvaki kuparadza, rudo rwaMwari runotsvaka kuti munhu wese aponeswe, azive chokwadi, ave mwana waMwari. Haleluya! Ndoda kuti tingonamata munamato uyu tichingopupura mashoko aya, tichipupura mashure mangu. Iti Jesu vakaropafadzwa. Muri vakuru sei, munoshamisa sei, timi muponesi wenyika yose, timi mufaro wedenga, ndimi tariro yevanhu vose. Ndinokutendai, makandipa upenyu husingaperi, makandiita imba yaMwari. Pandiri ndipo panoonekwa Mwari, ndipo panoonekwa kururama.
ndimi moga Mwari vakachenjera, ndimi moga Mwari vechokwadi. Zita renyu ngarirumbidzwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Regai tinyengetere titende Mwari. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndopambiri nekudzwa kwamuri. Ndoda kutendai nokuda kwaJesu Kristu vamakatitumira avo vatiri kupemberera kuzvarwa kwavo mazuva iwano. Nezita raJesu Kristu ndinyengeterera muno mumwe wandaramata naye. Chinamata chitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Pazoro rino vakachengetedzwa, havana tsaona kana njodzi ingavawira muzita ramambo Jesu Kristu. Uye meso avo anovhurwa kuti vanzwisise nokuziva imi Mwari voga muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai, taura rugare mumhuri dzavo, taura mufaro mumhuri dzavo nomuupenyu hwavo muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinokutendai. Amen. Haleluya. Zvakanaka, regai kuramba chipemberera patinosangana zvekare musvondo rinouya tinenge taamugore idzva makorokoto. Mwari wakuropafadzei, ngatirambe tichifamba pamwe chete neshoko raMwari saizvozvi. Asi asati tapedza, da kuti murambe muinesu tichirumbidza Mwari, tichiimbira Mwari uye tichierengerwa chidzidzo chedu cherhapsody pamwe chete. Mwari vakuropafadzei. Amen. Kereke muviri waKristu. Shoko redu tinoriwana kubva kuna vaEfeso 5 ndima 30. Inoti, nokuti isu tiri nhengo dzemuviri wavo, dzenyama yavo nedzemafupa avo. Kune vamwe vanhu ava vanofunga kuti kereke rinongova sangano revanhu vasiri vaJudha, uye kuti vanhu ava vakangonzwirwavo tsitsi naMwari, havana kunatsa kuponeswa chaizvo. Vanhu vanofunga kudero havanzwisisi kereke. Vanhu ava vanongoziva sungano yekare chete, vanongonzwisisa kunamata kwevaJudha chete. Ndiko kusaka vasinganzwisisi kereke, havanzwisisi ruponeso rwaJesu Kristu. Sungano yekare haitauri nezvekereke. Vanhu venguva iyi vakanga vasingazivi kereke, kunyangwe vavoni venguva iyi vaisanzwisisavo. Mwari havana kuvaita kuti vainzwisise. Kunyangwe zvakadero, vavoni ava vakataura nezvekuponeswa kwevanhu vasiri vaJudha. Iwe ungada kunzwisisa kereke,
Pane mabhuku eBhaibheri aunofanira kudzidza. Aya mabhuku enhoroondo yeshumiro yaJesu panyika. Mabhuku aya anotipa mashoko akataurwa naJesu pachavo. Une tsamba dzaunofanira kudzidzavo. Idzi itsamba dziya dzakanyorwa nenhume dzaJesu. Tsamba idzi ndidzo dzinotsanangura kereke. Dzinoitsanangura zvakajeka. Dzinotizivisa kuti kereke ndiwo muviri waKristu. VaEfeso 2:16-17 inoti kuti muponesi vagoshandisa muchinjikwa vaushandise kuvadzosa vose kuna Mwari, vachidzoka vava muviri mumwe chete, mushure mokunge vaparadza ruvengo rwaimbovapo, vakazouya vachiparidza rugare, vachiruparidzira kwamuri vakanga vari kure nevaya vakanga vari pedo. Saka Mwari vakaparidza rugare, vakaruparidzira kuvaJudha, vakaruparidziravo kuvanhu vasiri vaJudha, vakavadzosa vose ava kuna Mwari, vakavabatanidza, vakavaita muviri mumwe chete. Muviri uyu ndiwo unonzi kereke. Muviri uyu mutsva une vanhu vakasangana, vamwe vacho vaJudha, vamwe vacho havasi vaJudha. Zvino munhu angada kuva nhengo yemuviri uyu anofanira kutanga azvarwa patsva, zvisinei kuti muJudha here kana kuti haasi muJudha. Vanhu ava vakaenzana, hapana akakosha kudarika mumwe. Ndima yatavhura nayo yati, nokuti isu tiri nhengo dzemuviri wavo, dzenyama yavo nedzemafupa avo. Saka vatsvene vaMwari inhengo dzemuviri waKristu, kureva kuti kereke ndiwo muviri waKristu. Zvino Jesu vane mashoko vakataura, tinoaverenga muna Matiyo 16:18. Vakati, ndichavaka sangano revasanangurwa vangu. Sangano iri ndiyo kereke, ndini newe. Vatsvene vaMwari vose vari pasi rose ndiwo muviri waKristu. Saka isu tose tiri muviri wavo. Patiri ndipo pavanoonekwa Mwari, ndipo panoonekwa nyasha dzavo, ndipo pavanoonekwa umambo hwavo, ndipo panoonekwa simba ravo. Saka Mwari ngavakudzwe saMwari. Pupura uchiti, ini ndiri nhengo yemuviri waKristu. Pandiri ndipo panoonekwa Mwari, ndipo pavanoonekwa nyasha dzavo, ndipo panoonekwa ushe hwavo, ndipo panoonekwa simba ravo. Ivo ndivo vanoita kuti ndive munhu akakwana, uye vari mandiri netwavo twose. Ndava nhengo yemuviri wavo, ndava rimwe remafupa avo. Saka ndava weropa ravo, ndava werudzi rwevaMwari. Mweya wangu wava werudzi rwavo, mwoyo wangu wava werudzi rwavo, muviri wangu wava werudzi rwavo. Ndinorumbidza Mwari. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi: vaGaratia 3:27-28, 1 vaKorinde 12:12, vaKorose 3:10-11. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772215931 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205#
mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe. Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.